Ah, yes, baby. Uri bho. Uri bho. Ukuenda upi? Ndikuenda pamashops. Una mashops ndepi? Ndatumwa naboss wangu unotumira mari. Unotumira mari? Eh, kaune mari, une foni yakanaka dai. Ah, foni yako yakanaka baby. Udzoka nguva kumashops. Iwe undiziva wakutanga watondibvunza zvakawanda wanda. Ndoda kungoziva kuti tinonzani? Unonzi Ah. Saka kana wabva unotumira mari unongochita sei konasi? Kana ndandiri pabasa. Ndatongokufarira zvakasana ndada kuti unotandara kapadheni pangu kana usiri busy. Wati? Pamwe ndanyatsonzwa. Ndakufarira kutaura chokwadi ndakufarira tasaona munhu ane mari mari so ndo vanhu vandofarira ka. Kushanda shamwari kana iwe ukashanda unogona kungoitawo. Eh ndosaka ndati ka kana usiri busy katoona ndinotandara kapadheni pangu ndokuratidzawo kati mari twacho natwo. Handusi. Iya, totonotandarira padheni pangu. Eh. Tonotandarira padheni pangu. Waonei? Ah, ndangokufarira kasaka ndakati tongonotandarira padheni pangu kanasi. Unogara kupiwa? Ndinogara paseri paimba yekutanga ungotena apa imba yekutanga yacho pakona kona. Pakanaka apa? Eh, apo ndipo pandogara. Alright. Ndofunga ndombondona ndifamba nerimwe zimota zihombe Oh. rewhite. Une mota ipapa? Ah, mota. Ndiya mukoma wangu but ndindoishandisa. Mm. Yo ndondozogona ndadzoka. Izvi zviri kumhanyira. Ndatumwa unotumira mari. Pani pane hama yavo isiri kunzwa mushe saka vati ndinotumira 400 dollars. Kuti angotanga tangoenda zvedu ubva wazongonotumira mari yacho. Kunonoka. Padhuze ava, hapadhuze ava unozongomhanya kubva apo tasa kubva apa padhuze dhuze. Tongomhanya apa padhuze apa. Tozokuperekedza nemota kana takubva. Oh. Unoperekedza nemota? Eh, ndokuperekedza nemota. Unotumira mari yacho? Eh. Saka pa mari yacho utori nayo here? Eh, ndinayo. Saka toende. Saka eh hande padhimba. Hande padhimba. Oh. But ndandakanga ndauzongoti ungondisiya wandibikira ka. Saka ndaida kungoti ndingomhanya kunotenga madomasi apa pamusika pakona. Oh. Eh. Ii ungwarira kudona mudiwa. Aiwa handikudona handikudona. But hauzoendi. Aiwa ndimboende ipapa baba. Eh ndenda kumirira pasi pemuti apa. Toni. Eh yakanaka foni yako. Haya yakanaka. Ndakatengerwa nabosi wangu. Eh haya yakanaka foni yacho. Saka ndongoenda nayo kausina ndo ndangoenda nemwana ka. Ndini usara wakangomirira kuti usazoenda. Apo unenge wakubatira uchifungidzira ndichatiza. Eh ya uno. Aiwa kana handimbokutiza ini. Aiwa kana ndongomhanya. Nekuti ka watotaura nyaya dzekubika ini kukubika ndokwandogona. Oh. Eh, ya nyaya dzekubika ndodzandogona. Wakafitwa nekubika Eh. sure. Ah wakafitwa. Ah watondida sure. Ya sure sure. Sure sure. Ah. Haiti yako iri right yazo. Serious? Unopfeka size ani? Ah ndopfeka hangu size 9 iyo. Size 9. Eh. Yeah. I'm impressed, iri right. Serious? Na. Aiwa but iwe ukafoni chiunza ka. Eh. Inini ndo yandichavarayirwa naye ndakakumirira. Ah but ine problem. Saka unza ndikuti hauzosaro batwa futi nemari here. Aiwa aiwa kana ndimbobatwi nayo. Mari. Eh. Sure sure. Aiwa ndendiri right. Ah saka iri saka unza ndingopusha mwana ndichingomhanya wangu ndichivarairwa ka. Asi unofarira vana? Ndovafarira zingaiti. Fanira akari Oh. cute tarisa. Oh. Yeah, akari cute singaiti. Alright. Yeah. Saka it's okay. Saka iwe alright ndakumira pamuti apa pacho. Eh, wondimirira pamuti apo ndongomhanya. Eh. Saka ndimirire andika baby. Alright. I love you. Ii, ai ndaita ndofarira kuudzwa mashoko iwayo chokwadi. Serious? Mm. Ah, I love you. Saka rega ndingonotora madomasi apa. Uya right anofarira vano. Zvoti ndo varume vavo vanotsvagwa nemasingle mother. Vashoma varume vanofarira vana ka especially mwana asiri wake. Manje yabva atofarira mwana wabosi wangu. Ane rudo. Ndakadai so. Ndinofamba. Mose ndangoitawo kadambudziko kadiki diki handiti. Ndakabvunza kuti amunomboona here amunomboona here mumwe mukomana so akanaka naka so akapfeka t-shirt yeblack nemwana ane prem. Ah, ndamuona aipusha prem yacho apinda mumota mota yeblack yaichidzika kuenda zasi. Ndamuona achipinda mumota imwe so yadzika kuenda zasi weblack. Tibatsei mukoma, nhasi ndourawa nhasi, nhasi ndourawa nhasi, nhasi ndourawa nhasi, nhasi ndourawa kani, nhasi ndourawa.